Ani chibebi chake. She kuti azvite iye ndiye chamakoya autanga kuti ndo varidzika. Apa bhebha rake ihure. Anza inenge iripo chichiitika. Rinodzoka kara kutena richidzoka unoda unoda. Manje ipapa haana kudzoka. Shashi yakataza kumatatu shamwari. Ira bhebha rangu iri. Mari rinotsvaga chingoni. Unotoenda kaunotsvaga chinhu. Mukozi wachitengesa ndiwe watochitaurira kuti ndiwo aridzori. Ningiri nagwesera wedzera. Hapana, alibhadhara $3. Apa unenge watambira $75 mwedzi wese. Kutadza ungoti awanewo chake cheungoti autambira $75 pamwedzi. Aunobhadhara beans $3. Ayo usati wakanga nyarara zvako. Vakasvika manje mutaundi iyoyo. Majubheka usati wasvika na anokuziya majuga uchiringozaona anga umusika. Achatozokutsvaga anongoziya Kumagosto. kuda kuzomuchuna akakuenda uyo. Ava masini ekuhura. Aiwa isusu hatiri. Masini kubva kuJobs. Nagava muri 2. Pakurumazi. Kupi kwese muri 2 ipapa. Aiwa nyaya dzedu dzatinoita dzedu. Panyaya ningirikiripo makaine munhu ane evidence nganditorohwa nemunhu zvezitarake. Gava nyaya dzeSamson newo muri 2 dzakawandisa. Hatichazizive mazita. Unofunga kuti ungazive mazita ekuti gore nhasi kwauya chakati mangwana kwauya chakati mangwana kwauya chakati. Haana kuvharira dhora akanga chimoko changu. Uyu zviri nani izvozvo. Akawerenga newspaper usiku murima light musina. Aiwerenga newspaper kuti yosa kange chete yasa kange. Pungwe mero pungwe makazvinorana. Kuti tisakange. Nekuti onenge warambirwa kasvikazika pasi chakuda ukangobva wachiti ngorudawo zvawaramba pano ndo zvaungoitwa pasi pa. Saka hapana anokanga kandoerishaisa. Ndikuyamba nawo. Kana makuda kuti nyanyise hapana chandichaziva zita because ndingaziva zvekuti chimwe chauya nhasi chimwe mangwana Pedro akamborodzwa. mai murume uyu mutaure Patmo chaiyo kunodaidza Patmo ababa munhu mukuru but akauya nechaka achitoti ndikuenda kumba kwehama akakirwa panze mogo zvese zvikasara kwaMutare akazozvona mogo akazonyarwa akazopiwa mudzanga nepawiri asabuda achitaenda kuti tichakangodzikechekeche inini bhandanze chimbogara mukicheni Mabhesa ake sayo anapa mazita akanaka ane imwe kwainzi Rembrandt Park. Kozoita kwainzi kuMelrose. Yakanetsa futi. Koita kwaMutare. Kwakanetsa futi. Pamutare ndeku. Pamutare paDenpark. Pakapwa nyemba yo mabhango. Pamutare paDenpark. Pakapwa nyemba yo. Koita kwainzi kuMusau. Kumusau kwako uri kwaPatmo. Handi muri kuona. Pangu painzi pamango. Ndoenda bazi. Vazaingobvunzwa kunzi nhasi toenda kupi? Kana toenda ku Plaza wanga wasina zvese izvo paPatmo handi pane chiningiri chakasara kuseri kwako. Waigona kutoona munhu akutobuda apedza kukanga ipapo pachikoto ipapo. Kena kana padheni penyu bva ngokanga. Iwo zauziketi. Ubatobuda patorera ake pamukosi. Muri design kuru Nesura chache. Mistake ipapo. That man was going to die. Mistake ipapo. This man was going to die. Urikona dema kebina chiriko ka. TCC. Dema kebina yakaramba. vakatomira kuti zvikazikwana zvisho Takatozozvona kuti wakaita bhuku. Iwo vaona munhu anotanga atsongoro bhebhi risati rauya. Yanzwa mavideo mangomo. Tsongoro bhebhi risati rauya. hakuna Utauri panyaya dzemadhijo munhu anenge asina kurongeka anenge ainawo ubva atanzi nanditangi
kwewe chako chawakazopiwa chakauya nepawindo pachatambirwa wakapinda mubachacha uyu akandirepera chimwe mudheni mangu futi vanhu utobva akazomboya nechimwe kasaka munhu chakanzi chipinze nepawindo uyu pakazonibva apinza nepawindo hanzi chichingopinda chakangotambirwa pamubhedha chichinoti pasi changa chatodhara kutaura nito chimunhu ichocho nanhazi chakamuvenga hachidumoni aiwa atitaura mazita manje Ezvekunyepa kana zvisingatauri. Aiwa, pane vamwe vanotaurira vasina basa. aiwa amai vane basa Asakaro. Tikatomona tinototenderana naSamuel. achitomboda kumuona akabva toti lavhu iyo yangu nechimunhu chocho ipere shamwari ndikutoti mina zvangu tezo kudzoka shamwari munhu ari kikirikikirikikirikikirikikirikikiri apa mufeso wangu kuti ndichamudzura chi hazvichaita tautotange kwamukagemu vana munhu achikama ndi anenge atobudira Saka chimwe chaida. wakambona repi Dea akamusungisa. musungisa zvaisaita because mazuva acho ndinodeva Kuona pakazodhara munhu aisakaro. Asina urepa kudhara anonyeba. hapana Asina urepa. Hapana. Uri kunzwa here? kunyeperwa iwo uri kudhibhata wakamboya nechimwe chamangabva nacho kutaundi chematambo-tambo chacho nebhutsi nematambo-tambo so mamusina mari yerifti ini ndandabhuleya kuseni vandasvika kuseni vandachitengeserwa vandaenda nacho kwana bhonzo ina mupano hayainzaniko ngachitengeserwa vandasvika anda kutenga kwacho kwava kuri kutongokanga kwava kuri kunokanga kawachizochipa mari yechi yerifti chokwira bhasi choenda kune basa unenge waunzirwa chawaigona watonzwika kuti shango akabharira wamwe wari munzara Manje baba. Wasumudzelewana naye kumba une mukadzi azokazomuti ayo kumba uyu amushaito. anoita takasumudza manje inini anhu angoti tichabhi mpane kuna tete kaya kaisarara manje kadhoni kakapenga kaprofessionali chari mwezi wakaka kanogona softa chadi chigogazi but amunuyakachilata so shamwari nacho taanacho mubhezi tachikanga kakangwara manje akanombomirira kuti kuedzi vakatirwa marati zvakaenda kudini apa zitasara nebig remusva manje natichabhititu fana chimunhu takachita sei tikangorikawedzera kune tururodi anangochititimire pakona patida kupiwa mari yedu dino musososo anoda mari yerifti bum nasamuro abhofonde manonoka unonohodha manzi amurita boys hatiramboitandera saka kupema kizi musaleni munganogara muchiti boys tagona kunzenga chakasira chibvunzasiyaziva chikatanga kunetsa wedzera panapa kuti wambonere vakomana dhoni apa chachisingaite shamwari unozva wakazomborara ari kuzanup f headquarters naowe ini ndandine kamari obva ndabva nekuringozi mazuva etsunana vandaona chimwe chakabatana chaitsvaga hama yacho muna 30 pachaishaya vandachikoroniza ka ndo mazuva ekuti waitenga tufishi tukaya twakarostwa kubvawo wobva waya kunokorowesa jembe wava kudheni ndasvika kudheni manje ndane tufishi muhomwe kwangu kuti ndinonoke ndipiwe jembe hazviite sei hazviite bva ndaenda kwaodza bva ndapiwa jembe raodza kudheni kwavo bva ndatsika odza ana uya kumba mangwana makuseni kuma4 wakasvika mapasti 5 pasti 4 to 5 wachisvika shamwari ino waiziva kuti mubhedha uri panze ndakarara panze kunditirikona yakanetsa sekurika
yakambotorwa danokangwa kwaDouglas kwana Douglas kwaedza odzane mari ndizogaya chimunhu chaita ndarani chikanga gati ndichidaro mari ifunda chibva ngabude vamazita acho John Tapiro Tony aripo ese mazita Photocopy original paper. Original yacho yanayo kati laminate. Original iripo. Kosa inenge photocopy. Kuma ndiyo original ira kuma. Coach 2. Yakachanzi nyasha rameki nyama. Andimona nyasha iri. Zemberi. Ndogadzira sei? Ndogadzira zvokona kupedza kupi. Kana ndogadzira kama chipita nyama kapa. Hazvagadzira. Hazvagadzira. Handitowanzwa here. Uya nerako irorero. Ndoita 2 minutes panapa nditi. Ndokusiya wagara panapa. Ndoenda neoriginal rako mutaundi. Onota ndikunzire here same paper iroro. Kana kudheni kwangu. Zvese izvo ndokunzire. Kana kudheni kwangu. Saka mleza original. Ndonokubikira. Wakagara panapa izvozvo ndokutaura ndakupinda mutaundi ka ndodzoka nebhethi rako original. Saka pasana makutsikana kuti. Tina kutsana because zviri kubika. Kamana chituba ka. Ini 60 tona atakuona ngwa. Hai 60. Mbuzo ndo 187. 86 munani. Dana chinyepa. Munani na Juni. 7. Kocho wakazvarwa Juni ndo wana Joe ndo wana ita. 90. Anotaura muswana Jetira Jora akazvarwa. rako iwewe. Jomba na wandiri. Aisha ndisakapano utadzikire kamakore. Anzi Joe akuti anzira Joe kumsima. Anga mdara ndo nyinga. Dara ita se Joe. Kana sika mtumkame. Akatila proof. Ando watazwa Wati? Pandoro bikire ko bepi. Zvinobikira kamakore. Uchida unotsvaga ako ningirini. Apa pari ngooneka 7th apa sikuoneka kuti 7th. Ausikuona chakadzima ndechimbabva. Haya. Original baby. Udachitupa kani. Munhu mukuru kwashiri kwacho. Kwenda kuchikoro. But siuka evidence. Aiwa, munhu mukuru ane over 18 unofanira kuona chitupa not birth certificate. Chitupa nacho pachiri kudheni manje. Andi waenda kudheni unotora ichocho. Aiwa kudheni kokutanga. kokutanga ndekupi kokutanga ndekupi ndechebhoshi chekujurisa makochi hapana makochi zvinotoda makochi akati pusembisha pakanzi chii pakabvarwa mwana nyasha da mengi nyama chete jota pia nyama kana ndi hapa pakanziya kwa kuna basa kule chindo cha rini dada uno cha dindo rini zvaona cho wewe original yako basi waona muridzi wacho juari yeah Joa kauya panapa anotaura exactly gore rakazvarwa pakabepa kaonako Joa kauya panapa izvozvi kumtsvaga apati chete Joa hana kudzidza futi ndoimwe problem haagone kuverenga zvakanyorwa kuti makore arapa kapa ndangu yake aiwa hayo uri maservice
Onyari kuzekuza Inda kuzodzikisa maika zizwa mna chichima. Apendo azikuba uyezo ngokuzizobatsira umbeti. Vamwe kuti muzongota mbekurake but iwewe unonyeba iwewe ukushandisa chitoma chacho ndekutara chokwadi wakafleteswa wakajiswa mwanani Kaya makapika ndande ya doro waya. Ato kudiza ndati. ndara jwa kuti chitoma bebe jwa kuti Ai baba ko waya. Todaira Ah, isso é bora de abrir. atenda beda na skill Nditamba bhora ndiplayer. Mabebi jwatoto inini ndini ndodzora. joto tomumona akapfeka jezi rake Jowe unyama. ndiwo wakamupa ukazokwana kutonyora Uregerera usumbompo something. isu ndakaziya sei kuti iwo sapa msati maguzikana kana munhu ari kuonawo zvake ibirth certificate remunhu wamazuva ano atamba bhora aiwa ifotokopi yakudhara Airi ndere kunyeba. ibirth certificate remunhu ndatotamodropo rangarira Ukaona photocopy yakadai soko original former racho. captain of Zimbabwe Saints anofamba nebirth certificate Makocha angatambire zvakadai. lero re ndechitubanyeraatedi Faraund with the jama. Anokosesa usafambe nayo. Yachakuruwesa newa. Ubi. Ayakuruwesa newa. Nditataura chokwadi. Zvafanana nenyanda kutaura kunyebe. Zvafanana nenyanda kutaura kunyebe. Kuti wewe muringozi akakupedza. Amaitonyeba. Kunyeba makito aona ngamla kusumuza wagana. Kati wakusvika kumba kanzi kwangu akuite kune mukadzi. Aona waendera wakurisa mari decent uchionera. Kana uringozi anenge achimwa kana masese uchitai kupota ngaite bhebhi inozomona agara kukona so akutenga makosi imbano Nezuro nyenjine kuzuba cheche unosumudza nemfana wakule Jones anonzani. sipa Kusumuza. Anzani mfana. zana wageneral Yaona bhora. Watenga mapete rice unanodyira mukati mupuresha muone kwa Gareth mujara zane zimoka. Nezuro ndazalizuro. nezuro zikutora Uyitane ngani wasikana kusile. Ngashamba. uite Kana zaona usumudzero ukazoti ndine mukadzi kumba chidzokera Chadzokera kupi isakane taxi. Chadzokera kupi. ani munhu angakuramba kuti andichakusiya uri wamwero ukazoti aiwa uyo akasumudzwa namakido but hapana iziva kuti chimoko ndechani bcause inini ndii ndakazodana namakido nechimoko ichocho murumu mangu makido asina bhesika makido akarara pasi ndokamusikana kaikaika ndikakwe
katakaswera nako zvareni kekuramba sadza kaika kekuramba kwenda kumba akasumudza mamusina mabhesi ndatamba na shangwa chachakarura imwe bwere musaoni chakatotanga tora zvegauno vamwana kusenana nemaresults avo ndakanyatsobudirira ane vanhu vese magido angobana chimoko chake inchana nacho chatira mari bana ndisi kuita madhire mari ndachisiya makido anambobudisa kana sei magido anabudisa kana sei ini chandana ndabuda chada mari sana ndangochisiya osika makido kakakangwa handichaida 5 bvati ndakuchipa times 2 chidzokera mwezi ndine chimokomba chiti hapana chandikecha kwakuedza handei newe chimoko chakadina pasina chandikecheyo ndiwatowaakazozaaoteni ore chidzokera shangwa inini handire murambiri because shangwa inini handiri murambiri upi uyo tataura kudhara mazuva ano upi mashasha uyu asikure naye sterekika asikure nemota manje mazuva ano madhiri akarungoita asi nekasani ndo pandaiziva yakabva yatindwa kauti tisaone anongotisimudzira rwoko chinoiswa kaubheki wobva wanzi ndepi wobva wangonzi ndeipi saka nongo ndaona furango kaauoni mukati bcause anenge achifamba indeipi wobva ngoti ndeikona saka takapedzwawo ipapo makagogonekwa akuona hatichaketi tapedzira last year mirai tikutaurire vamene haikona kuda ndomi munohwanda nechigunwe manje muchinongedzera vanhu muchifunga kuti hasi kukuona nemuchiketa hamusiri kuuya kwamai akaita kunokuka tikada kuerengera 4 kana 5 zvachinjani handina 1 picture yandada kutora fone yangu haina haitore zvese zvoba dai aitora ndikutora sezvo uchida kutorwa plus handiseti metro ndenchikutorei ndirikuona but kukanga manje iwewe nebhesi rako namwari muri 3 nechimoko nezvimoko zvawakakanga ndimuri kuzivana izvozvizvukana ndai kusikuda ukangako kusada izvozvizvi ukatotanga kuti ningi kana undituma inini kwakatiutori munhu wenacho ungosvika ndendatumwa namadhini ngari peri totoya tese simbi wobva watokanga saka nini ndikuabhiza aiwa muri kuabhizawacho mabhiza boza ungakange mwakagara panze unofungidzira anonzwa mafilings ako nhasi panamba 24 muna second avini handisitita mavhidhiyo apo aiwa okudzoti vanhu vanonyepa pane vanhu vekuti wakataurwa izvozvo unomboti kunyepa koita vamwe vanhu vekuti unongotaura kuti ai wakahwani kuti mazuva ana idheni apaya munhu akabva achichema achiti ndabirwa nemunhu akana idheni achimuziva taizviramba nana jini muticha ndo zvandiri kutaura kuti iwe ungagona kundiudza nemuromo wako kuti hapana chaitika gore rino rese rinori 2014 ndo zvandiri kuti iwe unganditaura kuti hapana iwe shamariwe zvimwe zvinhu manje hazvichataurike handiri kuzviona ndezvekunyarara ukanga wakakanda zvandiri kuziva inini kutaurika ona zutaurike chivhidhiyo mukadzi wemunhu akakanga wakakanga hasi mukadzi wemunhu
but iye ari kuzviziva orati patakadya sadza tese apa tikaswera chimwa masesa tikazopiwa $30 yekutenga imwe chicken masikati manhere acho following day racho wanga wakanga kangani kukangani indakatoti new year's resolution yamachati kukanga asi paripo kuwachisa kuti kuna 4th tikutiza like fish kuna 4th tukagurongoti akakanga kuti toto tukangwara twachenjera tukangonzwa twakuti twauda kuti imwe tinoziva kuti shasheningada kuti tangoti pane kwetakwenda hana iye ari tanzi nandikange asi ipapo mito ukutala handina iwo anotsigira zvisina basa zvinokuzikana kuti munhu akakangera zvara muzika zvitaurwe sauzika zvitaurwe zvizvosazvizvinobuda nitodai wanga uri pepa iwewe pepa handitiri kuona kunge bheti raburitswa nemfano wakabuda muused oil mudhiramu reused oil hauchagezeki kana wakugadzirisa hauchagadzirisiki utori pepa harisukwe uri pepa uri kuziva kuti uri pepa ranyikwa muused oil ukabva ratiswa indamo zvitaura nyaya yacho hapana kutoyepepa inyaya yei munhu wese anoziva nenyaya yako makechere ako kuti hwako iwo unozviziva here kuti vanhu ndivanoziva wapi inini handisi ndatanga kutaura kuti nito mazuva ano unokecha nekumwawa handinda kutaura kwese kwaunoenda unopiwa ndatozviziva uko kudhurubha unope mabuza kwedu unoregera mabuza mune graundi takubva mune graundi takuzoudza vanhu mai kuti wairara nemhuri yese kana nemukadzi wanga ndakarora zvakapera ameno hanzi zvamuri kuziva here asi gore rino ano pana chandatadza ganzo ndianenge ane ruzivo rese ndianoziva mhuri yacho yese hapana munhu asingaizive iwo checho unoiziva shama anoiziva iyo yacho mhuri yacho ipi iyo yaunoziva ok hayo ndoiziva bg mhuri ione saka waitsara zvinokona gawana zokuona gawana aiwa waimunirwa chaitirwa aitsara mairova bh mairova ene munotorova kwete izvozvi izvo zvamusani matanga tokuziva makuita sei ko ichokwadi here chatiri kunzwa ichi chii hanzi bg makapedza ese makatozongonyara gogazi chokwadi saka miti ako zvakarambwere ndinobvuma kama takadya iyo kana mukadzi wangu chiya chandoziziva ndakarora ndozvandaita saka ndondirambichi imi muri kuramba ndimazoti ukatsarwa nani wekuna sekoni aiwa aburikira kule laziva namusiro yapi neya namusiro vagata tanaka vanamuzira nyarai ende vapanha vacho vese ndivandaituma ndakasira vacho vese saka otherwise ndowakavatsvakira kwacho ndovandairova musemuti ndivana vana ridhambireko saka unoenda kwakule torakati bhesi rako vangu vasira chimoko ikoko kula varote ikoko but hanzi ane rimwe zibhinzi waitokwanisa waitikutsisa kana jira blambiri waisajira handisina waisirwa jira kana mune chini nabiji ane zibhinzi kudzora bhinzi saka aitoti takajira kefacebook kaka obva akaisa obva akapfekera onside iyo paunenge uchifamba unongoteshera pajira zvese nenyama dzipunani is too big uyu anozviziva ichokwadiaromboriburisa saka pa chii chakakonzeresa kuti urove mhuri yese kunaka kwako chawakatanga here atomboriburisachaziva jira yanchaiziva kuna festi kune zvimwe futi ndokwakatangira
ndokwakazorora but angapedza first year hapana munhu asina mbiri angapedza zvachiendera zvikuzikami ndapedza watadza rini ke rukanga mene tanyepezwa yanzi adzigorereni rukanga nevakadzi vedu rukanga isu tiri tapedza kukanga kare nezuro chaiche kone zuro kunzi nezuro ngwake kone zuro vanodya raisi kwa blue bell andiri kumba raisi ravaidya natibos raisi akatoterwa raiti vanhu afanira kudhena emergency vanotosiya chikafu wakatirani wanga uchikoshesa mukadzi wako usina kumbotenga raisi netibos wakatenga nyama uchidyira kumba kwako kwatetaenda kutotawa bhora mabvudza ndangoti vanhu ndido mari bhiya nemari chikafu vakadya raisi natibos saka uda kuti chimoko chako chitambobhora kuti chidye zvinhu raisi unemukadzi kumba netibos pakati peusiku autoreva iyo wadya raisi